Muchishona vanoti rava jandakuchira kutsenga kweane mavende. Uyezve zvinonziwo zvakare zvimbwanana hazvisvinuri nguva imwe. Kazwai kazwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva mushure ka mekukupai nhau yekubatwa kwenyoka takaona vamwe vakutifonera vachiti seiko kuchingobatwa nyoka ndaive nemubvunzowo zvakare wekuti a ah, kana vanhu vari kubvunza so vamboonei asika ndakazovewo neimwe mhinduro yekuti zvingaite here kuti pamba pabatwe bere ipo paine nyoka kana kuti pabatwe nyoka ipo paine bere mubvunzo iyoyo unotoda ivo vanoona pamweya Ndingafungewo zvakare kuti mumwe mubvunzo unofanira kubvunzwa nevanhu ndewekuti seiko vanhu vachifarira kushandisa nyoka muhuroyi hwavo kwete kuti sei pachibatwa nyoka. Naizvozvoka e, mushure mezvakaitika zvese tatika timbotaura nemhuri Tanga naivo baba kuti basa rakaitwa pano vari kuribvuma here nokuti makavanzwa vachiramba munguva yese kuti inini ndakakura eh, ndisingabate mushonga maoko angu aya akachena kana takutaura nhau yemaoko ndinobva ndafunga zvakare mukoma b kwamutoko vachiti maoko angu aya akachena naizvozvo sekuru makavanzwa vachiti maoko avo akachena. Uh, sekuru tadzoka zvakare ndofunga basa rakabatwa nezuro makariona uh -huh. e, makagutsikana here nezvakaitika haa ndiri kuhwa kufara zvikurukuru nemhaka yekuti kana iyo chenji chaiyo yemhuri yekusawirirana yatoratidza izvozvi kana muchitarisa maitiro avari kuita izvozvi unotoona kutoti vana vangu vasununguka saka ini hangu ndinotenda chaizvo zvekuti ha nyangu isati zvati zvati jechetere asi pari zvino zvatoratidza kuti makuseni ano chete vana vangu vakutobika pamwe chete vachitaurirana vachidini zvinoratidza kuti apa ndiri kutohwana yangu kana iye nhasi ndiri kuwana ndiri kutumwa kugadheni ndichimhanya kunotora eh, chakati mhanya kugadheni kunotora chokucheresa mhanya ndikuenda ndichimhanya sejaya mhm. saka ndinotenda hangu mhm. eh. Eh, saka tingati zvakataurwa zvese kuti ima muchibata bata muri kutenderana nazvo ah, ndiri kutenderana nazvo nekuti zvimwe zvinhu uchibata uchingofungidzira kuti ah, zvinogona kundibetsera muupenyu but zvozokupandukira ko imimi chii chakakutarisai kungoreurura paya paya even pakauya ana sekuru vekutanga zvinhu zvakagadzirwa ipapo zvakatopera ah, ndaingofungidzira kuti kuda mumwe musi zvinhu zvinongozogadzikana hazvo ndingoti ah, hapana zviripo saka mune vimbo yekuti e, kune vasati vadzikama njere dzavo Kune vasati vadzikama njere dzavo muri kuona sekuti vanokwanisa kupora? Haa ndinoona sevanokwanisa kupora nekuti masunungukiro avakaita izvozvi matangiro anhu avo zvinotoratidza kuti kana vanhu makasununguka mese makafara pichita nyange murwere zvinogona kutoti ndikutarisira kuti haa anogona kupora mm. kudzikama kwakaita mhuri yangu mai eh, Ko panhau yenyoka makapaonawo sei? Panhau yenyoka haa zvinotofanira kuve ndizvo nokuti ini, inini hangu e, pane mumwe kumwe kwandakambono pandakambonotsvaga mushonga manje asi vakati ukangozvikanganisa pichana zvinozodai saka ndinotongoona kutoti ndizvozvo ndizvozvo chaizvo Hanzi mukakanganisa chii chinozoitika? Kwai munogona kusangana nezvakawanda wanda. Saka ndinoona kuti pane ndikunga pane pandakakanganisa hangu pamishonga yangu iyoyo. Mm. Eh. Nekuti ka muchikuriyeuka paya pataikurukura nemi maitotaura kuti ai na ndamboga ndakabata mushonga. Ah, zvinoitika unenge kuti uyu mushonga wakanaka usingazivi kuti iwoyo mushonga unoti mudiki unozokura kuita muhombe usingambozvifungidzi kuti umwe uchingoti ha kana ndikapuwa mushonga uyu ndika ndokuti uite rake remari usingazozivi kuti unozokura uchizoita chimiro chakadaro mai asi iye zvino izvi vana sekuru havapo tingori isusu tiri vaviri eh, hamuna kuisirwa nyoka here imi inini mm. Ah, kana ah, kana nokuti chinoitika ndechekuti ini ndaitomboirota iyoyo nyoka kuhope mai mm. pasina zvati zvaitika ndairota nyoka iyo ichinditsvarika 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 manje saka ndichingoti ah, nyoka iyi iri kumbofamba sei asi kuti handina kuzokwanisa kuti ndiite iko yokubatana nemaoko kuti hei iyi asi kuti yaingoti ndakarara ndaiwa ichindifamba ndakarara asi kuti ndizoibata kuti ndiione kuti yaenda nekupi asi pamaiona kuhope yakafanana neyakabatwa here exactly mm. exactly ndiyo zvayanga kangoita iyo yaiti kakatowanda yaiti ikafamba ichidai uyo ndopepuka ndorasha jira kudai ndarasha jira kudai tarisa tarisa ndapepu hapana chiripo apa ndobva ndarara zvangu nenguri yaito kuna tayo mumwe musi but ndogona kutoita kana mwedzi kana mwedzi miviri ndisina kumbozviona yozouya manje ikauya manje yaitika ndichareka ichienda uko yonditsvakira futi yodzoka uko ndovhunduka manje ndorasa kumbezi kudai tarisa kuti nyoka yaenda kupi kunacho Asi pakutaurwa kwazvo zvinonzi imimi maive nemudzimuka maisvikirwa naye koka chii chakazonyatsoitika kufunga kwenyu kuti chakazoita kuti mudzimu iwo uende chii ah, zvakazoitika ndezvekuti izvo madzimai angu manje mm. Eh, ndakazoita madzimai akawanda andaita madzimai akawanda manje vanga pasisina kuwirirana pamba saka zvakazongoparara nobva zvangoti zero handichakwanisa kana kusvikira mm, saka kuti zero kwazvo hakusi kuti imi makange mabata mushonga muchida kuedza kugadzisa dambudziko remadzimai ranga ratanga here Ah, ndinoona kuti ndanongofamba kuti munguri ndichida kutsvaga rubatsiro manje saka mutsvaga rubatsiro ndaipowawo zvimwe kuti zvinogadzira but hapana chakazombobuda kana zvaingodaro zvichingonetsa ndichimbozama vavapa zvichingonetsa ndichimbozama va svika ndazongosiya zvakangodaro kumbira ruregerero ndaapi mashoko amungade kutaura kumhuri yenyu ah, ndingada kutaurawo ndichiti izvi vanangu ndiregererewo ndaifungidzira ndiri kutsvagawo zvinondiraramisa asi zvikazondipandukirawo saka ndokumbira hangu ruregero Ipi shuviro yamuinayo kuzoona mhuri yenyu yavo? Ndinoshuvira kuona mhuri yangu ichifara pamwe chete nenini vachindifariravo nekuti kutadza hazvirevi kuti ndini baba vavo asi kuti kana ndatadza vakandiregererawo tichifara pamwe chete vachirega kuramba vakangoti mudhara wemishonga mudhara wemishonga mm -hmm. Ndinoona dambudziko revana rekusaroorwa. Ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro pedambudziko iro revana venyu vasikana nedambudziko rekusaroorwa? Haa ndingoti sezvo musha wacheneswa ndacheneswawo kudai tiri kungotarisawo kuti tichawana makomborero ekuti ivo vanasikana vangu varoorwe zvakanaka vagarewo zvakanaka mudzimba mavo. Mm. Ko pane nhau yakambonzi taurwei nana sekuru ikagotaurwa e, nevakawanda wanda yekuti imimi muchiri kushandisa mushonga izvezvi machena henyu hazvisina problem but muchiri kushandisa mushonga maiti muroora wega wega anenge auya mumba maifanira kutanga marara naye ichokwadi here haa izvo ndizvokunyepa ndezvokunyepa ndezvokunyepa pa idzo dzaitove dzava nyaya dzekufikisana fikisana dzenyaya dzaitaurwa dzezvekumashopu saka pane zvavainetsana ipapapa manje kwaitove kuda kundisungisa manje kwavaida kuita nenyaya yekunetsana kwataita nenyaya yekumashopu zvekuti mune idi rekuti tikabvunza vana venyu nhau iyoyi vanoti kuvengwa kwenyu? Kana kuti vachataura kuti hongu, nekuti nguva ino kasekuru e, ndeyekuti zvinhu zvacheneswa, matambudziko anga aripo apera. Uyezve kana apera tinenge takuda kuchitaurana chokwadi. Muchirungu vanoti water under the bridge, chikamu chadarika ichi, asi takuda kungoita hedu revisit. Saka pakadai ndopekuti munokwanisa kungotaura chokwadi nekuti zvapfuura izvi. Haa, zvokuvarora chokwadi changu chiripo ndechekutoti kwaitiwo kwokunetsana kwangu nomudzimai manje achiti ndanobvisa mist kumagrosa, saka inini ndichiramba kunobvisa mist kumagrosa manje vaizondirengera kuti ndisungwe manje. E, nekuti nhau iyi hatina kuinzwa kubva kuna mama, takainzwa neveruzhinji kusanganisira vamwe vana kuti muroora wese uyezve vamwe vana venyu vasipo panapa ndozvavakatotiza. Haa, izvo ndezvekunyepa manje, asi zvandiri kutokutaurira ina kana ndatotaura chinhu ndototaura ndichitorevesa. Zvandiri kutokutaurira ndizvozvo, tainetsana nomudzimai wangu inini, saka mudzimai ndiwo aizoronga navaroora kuitira kuti ndisungwe manje nenyaya yekumagrosa, vachiti ndanobvisa mist kumagrosa, ini ndichiti haa, ini handizvikwanisi izvozvo zvokuti munhu akazviitira chinhu chake, ini ndobva ndati wai ngaabveko, hazviiti. Ivo mukupikisana izvozvo manje vaizondirongera kuti hamuchasungwa chete, ndokuti uinde kujere chete. Saka musha ndo mashoko acho akakonzera zvakawanda wanda kuzosvikira zvisvike pazviri izvozvi, tichingonetsana madzimai zvichingodii nenyaya yekumagrosa iyo zvichingonetsa sinzi, nekuti nyaya ingonetsa ndeyekuti indanobvisa mist kumagrosa, zvichiiti ini handigoni kubvisa mist kumagrosa nekuti zvinhu zvaakatanga ega. Ini kana ndaibatsirawo ndaingobatsirawo zvokungobatsira, kwete kuti ndingati mist inini ndiani kushopu kana kuti ndiani. Haa, hapana, kungotaurwawo kwekunoita vanhu ava vasikana kubatsira vakabatsirawo vaibatsirawo, but indaitawo kubasa uyo achironga zvebhizinesi rake, ndaitawo kubasa. Kubasa ndakatoregerawo manje manje kuma 2010 11 ikoko ndokandakaregera kubasa. Iye akazvitanga ari pachikoro, anga asingatobhadhari bhazi achiuya kuHarare chimurindira shopu yake. Saka nyaya yeshopu manje ndoinounza yanga ichiunza mhepo manje yekuti ndanobvisa mistuku, ndichiti ini handina simba rekubvisa munhu ane chinhu chake. Ko patakambouya paya makataura imimi kuti vana vanga vandirambidza kuti ndisaende kugadheni, ichokwadi here zvavakanga vabata kuti masimba enyu aibva nekugadheni? Ah, maprofita maprofita aiuya pano achiprofita izvozvo, saka vanga vabatawo zvamaprofita izvozvo, nekuti kana paita dambudziko vanouya maprofita akawanda kudai. Saka vaitoti kwaitonzi kune zvinhu zviri kugadheni iko kunyambese kwakuno. Vainyepa. Vanosenza maprofita aingonyepa. Maiona here Drewmas Media ine dzidziso murwendo reupenyu? Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu? Maiona here Drewmas Media ine dzidziso murwendo reupenyu? Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu? Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri, Drewmas Media, rambai makadaro. Haa, patiri kunzwa kufara nekuchenurwa kwatatoona nasekuru, nekuonawo nebasa rakabatwa nanasekuru. Saka sekuti vachiri kupedzisa zvavo basa ravo, asi tiri kufara nekutotendawo kubatsirwa kwatakaita ikoko, nekuti dambudziko rara rakatiomera kubva pakutanga kurwara kwakaita hanzvadzi dzangu. Tatiri vanhu vanga vasina hope kana kudya chaiko, kana nanhasi kudya chaiko kuchiri kutotinetsa nekuti dambudziko racho tichiri naro. Saka ipapa tiri kutonzwa kufara, tatoona shuwiro yekuti hanzvadzi dzangu dzese dai dzapora naamai, tigane kugara zvakanaka. Saka nditori nekutendawo Asi tobatsirwa, kutendawo kuna nasekuru nemiwo mutibatsira. Asi sekuona kwenyu vagona here vana sekuru? Sei muri kutendeseka kuti vakwanise? Aiwa, nasekuru basa vabata hombe chairo. Ini ndiri pandiri pandiri zvangu, inini pachezvangu zvekutoziva nyoka iyoyi indaiirota ndichirwisana nayo. Nekuto kumweyawo pakutoita kwedambudziko iri wakatondiudza kuti kana pakatouya ana sekuru vachabata vachabata nyoka ine rudzi irworwu nemakala acho nekutotaurawo kwavakaita. Saka sekutiwo vanhu vanomuonero pandakazobvunzawo vana sekuru vachiti nyoka yaishanda zvakawanda. Paitonzi pane nyoka nenyanga iripo ichafanirwa kuti ibatwe toenda kushop kune zviriko zvichabatwa ikoko saka inhau dzekuti ini ndiri kutenda zvangu saka tisati taziva kuti kushopu kwacho tichaona kuti kunovhenekwa kuonekwa kuti kune zviripo here iyo itoriwo shuwiro yedu kuti tione tisiye zvinhu zvese zvaita sezvachena saka vana sekuru vakataura kuti nyoka iyi ndoyaishanda zvese izvozvo kuti yaichinja chinja ita zvainoita saka tinotori neshuwiro yekutiwo kwese kungovhenekwa misha yese ite sei ichene zvinhu zvachona zviitwe zvakanaka asi haa basa rana sekuru ayo vakabata hombe chaiyo rana ndisinawo fungidziro kuti vakabata basa rakadaro Ewa nechokwadi haa E, pane masoko anga achitaurwa nababa handisi vati mamakateerera akamira seapi e, semaonero amuri kuita e, tingati pari zvino baba vanyasochena here sekuona kwenyu uyezve munhu anotaura chokwadi here baba venyu Baba chokwadi zvavo vanotaura apo neapo asi zvizhinji hangu zvandachinzwa zvichitaurwa nababa haa zvimwe zvachonawo zvazviri zvimwe zvekutonyeba nyebawo zvavo nyaya yavo chaicho yekuti vanyatsokuinanga havasi kuda kuiburitsa pachokwadi chandachitotarisira kuti ivo dai vanga vari munhu anga achibvuma kana nyaya dzacho dzevaroora idzi inhau dzaingotsanangurwa dai vaitokotiwo inini zvinhu zvaitoitika ndisingazive nekuti mushonga wavo pamwe wakapinduka ivo vasingazivi Saka inhau dzekutiwo isusu taitongozivawo zvedu sekuti ose tichifamba tichiona nekunzwawo kwemashoko evaroora vachitiudzawo nevaroora vacho vachizosvika vachitaurawo nemashoko api iyayo saka ivo zvavo sekutiwo sekuti munhu anenge asingaoni saka pamwe kurambawo kwavo kukuita sekuti pamwe zvaitika vasingazivi ndisingaziviwo ivo pamwe vanenge vachiramba vachizviziva mm. e. Asi varoora vaikumbirwa bonde Eya varoora havo kutaura kwavo vaitaura izvozvo havana kukumbirwa vese vandiri kuziva vakataura mashoko iwayo vaviri mhm. ehe vamwe zvavo havakatotaura kuti havana tobvira vasvika e imwe yacho yakato two ndo dzakatogarwa matare varoora vacho vane nhau idzodzo dzavakataura asi vamwe vaviri varoora vacho naa vakatotaura kuti havana tombobvira vo vasvika kupi ikoko kunyaya dzakadaro vakatombogarwa matare kuti Baba mamuchikumbira saka sekuona kwenyu imimi unge uri mushonga here kana kuti nekutiwo mishonga iriko hongu asiwo munhu panyama ah, zvinoitika izvozvo zvekuti munhu anogona kutofarisa kuchiwawo zvakare tinoona vamwe vanobata hanzvadzi dzavo vamwe vanobata vana saka izvozvo hatinganyanyozviramba sekuona kwenyu wanga uri mushonga here kana kuti Haa ini kuona kwangu wanga uri mushonga muchiti atezvara vangadaro kuvaroora here asi sokuona kwangu ndofuka iwo mushonga iwoyo ndiwo waitoita kuti vadi vadaro saka tisingazivi kuti pamwe kuzotaura kwavaitawo mashoko ayo pamwe mushonga wavo ndiwo unenge wavaitisa izvozvo kana kuti vaitoti vachitoziva here kuti pamwe mushonga wacho ndowaivaudza kuti ita so hatizivi nekuti mushonga wacho hatizivi kuti mushonga inoshanda sei hatizozivi kuti ndowaivatuma kana kuti ine nguva yawaiti ita zvakati kana kuti tese ipapa manje handizozive manje kuti mishonga yava yaivashandisa ichivatuma zvakadii mm. Mm. Pane vakandifonera vachiti sei vanorapa vachingobata nyoka e, imi munotiwo kudii nemasoko iwayo aiwa aya mashoko aya vanhu ava vanhu vanongotorwadziwawo kana kuti vane toro rine chekuitawo ipapo kana kuti sekuti vanhu vanoida kudzikisira vanhu vanenge vauya munzvimbo kuti vasagutsikana kuti kana vakazonzi vari kudiwa munzvimbo vabve vavadzikisira kuti vasabate basa asi inini redu repano aiwa haa iri ndo rinonzi idi repamabvezuva haa panyoka havo havangataure zvavo asi inini zvangu sepano ndisikazivi vamwe asi muonero wangu aiwa iri idiri nyoka ndiyo ndeyepano Pamusoro yemhuri yeZimbabwe, ndinongonzwa kufara nekutenda nebasa hombe ratakaitirwa nana sekuru. Takanga tashungurudzika makore mazhinji tichingofamba tichinzwa dambudziko rimwe chete iroro asi hatina wataikwanisa kuudza nekuti tatisina umbowo nazvo. Taingotiwo kuda mapostori kungotaura. Saka ndinonzwa kufara nenyoka yakabatwa pano nana sekuru. Nyoka iyoyo tairota nekutoporofitwawo kwataifamba saka zvinhu zvatakanga tatongogara tichingoziva nekunzwa kuti ndozviripo ende yakabva yangobatwa saiyoyowo yatairota ndinonzwa kufara zvikuru nezvakaitika. nekubatsirwa kwatakaitwa mukati meuno musha. Ndinonzwa kufara zvakanyanya. Fanike seni zvangu kuri kusaidi kwangu ndakazvimiririra. Ndiri munhu anga achitotambura pakuwanikwa chaipo chaipo kuti ndizame pano zvaramba kuti ndizame pano zvaramba ndisinawo chandakanganisa ndichingonzwa kuti izvozvo ndozviri kukonzera asi wekuudza panga pasina saka ndinotarisirawo kutoti ndiroorwe Vabereki vangu vadyewo pfuma yangu ndogarawo mumba kusvika ndafa ndiri mukati memusha wangu. Ndinonzwa kufara nebasa guru rakabatwa nana sekuru mukati meuno musha. E, panhau yanga ichimbotaurwa yatezvara nevaroora ndaapi masoko enyu? Haa ipapo mashoko andinokwanisa kungotaura anongovawo mashoko ataingonzwa achitaurwa nevaroora. Zvichingonziwo baba vandipfimba baba vandipfimba inini hangu umbowo hwacho ndiye ndisina. Handingakwanisi hangu kuti ipapo ndingapapupura takangonzwa hatina chatakaona. Tichitarisana nenhau yenyoka yakabatwa, imimi munofungidzira kuti yaikushandisaiwo sei? Nyoka iyi ndinotori neruzivo rwekuti raitishandisa because chinhu chaindinetsa ndechekuti ini ndiri mukati memusha wangu kana memba yangu ndisati ndabva kumurume ndaigona kurota ndichiita bonde nehanzvadzi dzangu zvinhu izvozvo zvaindirwadza ende zvaindinetsa wandaikwanisa kuudza vanasikana vana vamai vangu kuti ndozvinhu zvandiri kusangana nazvo votondipindurawo kuti ndo zvatiri kusanganawo nazvo saka zvinhu zvaitinetsa kuti ko chirudzii zviri kufamba sei tikafambawo tovhunza tongonzwa kuti urombwa huri mukati memusha wenyu ende ndo zviri kutoitika Ende nyoka iyoyo yakabatwa ende ndoyainongotsanangurwa. Vangataura zvavo vangataura nyoka iyi taane makore tichiudzwa nezvayo. Saka haa ipapo ndinonzwa kufara nekubatwa kwakaitwa nyoka iyi. Panenge sei ndoda kutotarisa kuti kupera kwegore rineri vabereki vangu vanenge vadya pfuma ndatorooriwawo. Because chikara chaititambudza chaenda. Pamusoro iyi mhuri yeZimbabwe, pamusoro vana sekuru. Haina handina akawanda. Akawanda ndakanyanya kupupura nezuro hacha ndiri kungoitawo ndiri kufara. nebasa rakaitwa. Inini zvangu ndanga ndine dambudziko rekuti ndanga ndisingadi kana kuona muprofita kana n'anga saka hapana kana chandakambobvira ndakambofungidzira kana kuona chandaingoziva ndechekuti baba vaita zvemudzimu kana nguva yekuvabvunza kuti makazosiya sei kana kuti chiya handina ini ndaingoti ndiri right zvinhu zvangu zvidii asi ini chaingopa pandiriwo zvangu chero ndainetsana nemhuri ndasingazvitsvagi ndaingoshinga semurume but hai nemhuri tainetsana kubva tichigara kusvika izvezvi ipumhuke ndasati ndatonyatsogudzikana zviri kufamba sei saka inini zvaizvezvi ndotenda vana sekuru ndotenda nemi vaandrew neshamba vedrumas saka naizvezvi ndinoti ndokumbira vana sekuru vandidzirewo tsitsi Vatinzwirewo tsitsi tese vapedze basa vasiye taachinhu one. Maiona here Drewmas Media ine dzidziso murwendo reupenyu mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu. Manzwa mhuri yataura eh tongai tinzwe. E, isusu hatipo pakuti izvi ndizvo kana kuti izvi hazvisizvo. Chatinenge tichidawo kuona kuona mhuri ichifara, mhuri ichisununguka, mhuri ichibvuma kuti hongu basa rabatwa nemazvo. E, ndo pane shuwiro yedu. Naizvozvo patinenge takwanisawo ehe tinobatsira patinenge tisingakwanise aiwa tinokundikana uyezve tiri vanhu venyama hapana patingaita 150 percent correct apo neapo tinowanikwa tichitadzawo zvakare naizvozvo tinovimba kuti tichakwanisa kuramba tichibatsira mhuri dzinenge dzichinetseka nematambudziko akaita saiwaya ehurombwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana ticha Tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.